kwasha wangu wakandi ruorera nchindi uza kuti nini ndinda kauraya mwana wawo saka zviri kundirwadza zvakati mukwasha wangu afa wakazondidaidzawo kuti uyai tikabva tasvikawo zveshuwa chitunha chiri ya kutakasvikawo mawana wangu wakazouyawo chemangwana chowasumwawo takauya bva taoigawa kwamukwasha wedu zvakanaka tapedza kuiga mukwasha wedu kwabva kwataurirana nevana tezvara wavo kuti zvomakaita ndiri kuona pane chomakaita pane mwana wangu kana kubvisa mari kana kudii inini ndiri kutora mhuri yangu yese nezvinhu zvese zvondinazvo zvese zviri pano ndiri kuenda nei ndiri kuenda nemwana wangu wakawirirana wakazokumbira kuti pamazuva mairi aya ari kungobatwa maoko ndiwo wana wakwasha vakororo wangu wakati zvakanaka munombosara pano takasara zveshuwa mwana wangu musikana akati zvinhu zviri panapa zvakawanda regai ndaize wana ngoti mangwana ari kuenda kuchikoro hatisi kure nekure ba atakure zvinhu zvangu zvandadini zvazinditore saka vana vakatakura zvinhu zvikasara zvishoma zvekuti taida kuzotakura chemusi watinoda kusumuka vakwasha wangu vabuda kuseni vakasiya tisipo ba vakazouya muma 5-5 vakasvika vakwasha wangu vakatuma kamwana kemwana wangu ikako kane 15 years kakatanga kutuka mai wake kuti mi mama muriramba kusara pano sei wakatuka mai wake nehasha wakada kuti wabude wamutuki wakabva wachema mai tikatora mwana wana wadoko vabuda bvaenda isu tikati hatiendi takabva taramba tiripo wese wangu ari 7 wakatituka ndimakaza mwana wedu ndimakaroya mwana wangu ngekuti mamuda kuenda kuda kunoda kuti mwana wenyu ahure wakataura vamwe mazwi ekuti handigoni kuti ndiatsanangure ba tatiri wairi nemukunda wangu who in particular I could pomere chaende upi wacho wanhu ari apo wanga wari 7 baba na mai ndatinongedzai mbuya kuti uyu mai waripo uyanga aripo iye ndiye mwana wacho akagara po mwana wemukunda wangu ndiye akatanga kutuka inini namai wake mai wacho akabvarira mwaka vaenda kumba vatora twana twake tudiki ndiwo kuchizodaira ngekuti mwana ndianga atuma kuzitanga kutuka maiko asi mai acho hapana vaasizwa mushe ba uri kutaura umwacho ndiani mai ngasungwe mai makadini isu zviri kutaurwa izvozvi zvikaandabvunza ndati makasimba here tiripo makadiwo pamusoro we inini zvese zviri kutaurwa izvikaizvi wari kutonyepa kuti kwazi hai takapoma kuti kwazi muri muroi takanga taenda kwataenda zveshuwa takasvika wakapera kutora chikafu chese nezvinhu zvese muruzvo ini ndandisikatombozvisiba kuti wakadini wakatora chikafu chese ehe wakatora chikafu chese isu tochitaura iye mwana wacho iyeyeuyu chikafu chei akatora magwere akatora masofa muruzvona isu takasvika wari kukakadzana nemwana iye noyo inii ndinochitaura muroora zviri kudini kwemimi kuti mutuke mwana hazviiswiba akabuda akapomoka akadini akaenda ini ndandisikatombozivi kuti varoda kutora mwana wavo be tatisikambozvizive ini ndandisikatombozvizivi kuti varoda kutora mwana wavo takazotozwa kuti kwazi varoda kuenda woenda sei murume kuikwa friday saturday sondo kwobva aenda zvadiidini pamatangira ndo pakashata pekuti wakatora magwere nei ipapa ndo pakashata dai manditaurira kuti nyaya iri kutaurwa kuzi watoa kuti makandipumba mobva mangotenyu simba racho ndaionepeandisimboziyaba inii ndiri kuchema mwana wangu inini handizvizi saka pakatorwa magwere pakarwadziwa ngei handiti tatiri kuti tiri kuchema tese nemuroro wangu magwere akatorwa ngenyu magwere aingounzwazve
parufi pa. Kuchema. Kuchema. Tiketi mazotora sei kwa mabere. Murushona. Saka murungu ina na mabere fise rufu. Inini ndi ndakafiri wane mwana wacho. Ndani sika tembo zivi kuti iwo na orkutora mwana wawo. Ndani sika tembo zizi bai. Tatu kuti tiripangwe chete. Ni muroro wangu yeye. Asi muroro wangu wacho. Takatu ono watu dini. Ato enda. Ndani sika tembo zizi bai ni kuti wadu watu otora mwana wawo. Haru kutora takisi. Mama nangore. Kurora? Tataka rora. Zanga. Takai soya kundoti wati mutiritine wanu. Takata karora. Ino ndaisisi ya kutipazi. Ini tatiri pamwepo ni muroro. Tatiri pamwepo. Izo zozo kutora mwanozo. Izbai. Nyeze izi. Kupu mana kwa kashata. Inandina kuwa puma mkuli gani mchema. Izbai. Ndati. Ndati kupu mana kwa di. Kwa kashata. Anoti makapuma munhu ndangoti kupumana munhu zombe zvinotora mangu ndipo ndinyumwe mani kana ndiri nini kupumana kwakashata mura muti anina nomupumana aiwa anoti handina kuti makapuma ndati kupumana kwakadii kwakashata andizo kunano musadini musagare zvakanaka musawirirana can you imagine mimi kuti mai muzukuru wake wirapo uyu muzukuru wake anotuka mbuya wake mai wani wa mai wake kana kupindura che uyu rapo mbuya wako haasiri uyu mbuya wako ndi uyu wotuka mai wako iwe akakubara iwe uri form 1 sumuka uri form 1 iye ngamuke ataureka mwana wacho ongozi ari kuno skuru ongozi no skuru iyo zwa kuenda form 1 form 1 une magori mangani 15 years form 1 15 years form 1 iskuru ibiye nenda ndakapo dzukira kwa mpesa iwe kubunde kazi chikoro chipi and that's what's going to happen for the farm. That's the one task. And that happens at Christmas now. My results are to the boy and job. I think it's a moon. To the boy, to the marriage. My little mad drag. Watch your marriage. It's cool. All right. Come in here, goose, organism, and my you score to come. I'm on our to the last figure to the banana number of the time it is. Na nambu ya mama ndipi? Ja nambu wangu ambende kumbrezi wangu kumbira kumbira. Ah ah. Maburufija wangu. Ora, nupa ndula kuzwa hivyo pa. Makaenda mzina ya wangu. Ndipo ndula kuzwa hivyo papo. Ipo papo wa sutara chokwadi. Chakati huyo shtuka mai. Inye kwa iye maprofita kwa waka endis kwa ni mbuya. Mai wako pasi na. Mai wako pasi na. Ayi waka. Negashika mendafu zamu. Negashika masufa. Tatakasi mbita masufa panzi. Masofa tata zi, masofa ma alo zudini, alo zuzo mbama ni. Ela chika masofa ya pani. Lapa zi, mama masofa haripi. Mama vati masofa chita itakua. Lati matakura masofa, anasekula rufizieri. Wajatachi. Ayo, wanasekula dozi ya kwe kwa enda masofa, ndo watenga masofa. Ayo, inda nukwa taruti. Kwa zi masofa tita zi ya pinze mba. Ayu waka, iyo kaka no zipinza kachinu, kasi pinza moti kari yomukapagi. Adizi. Uona motikari ya haipo. Mota yacho isiri yako. Zine ine yote ya hende motikari. Nalo nyarara mama. Ah. Ika ora it's okay kunda ndabako. Pandiri kuda chepu chepu ndipo rufiza. Watu wakava na nambuya. Wanambuya wari kubva kuma profita. Ndipo ndiri kuda ipo pap. Mai wako asipo. Mai wako hapo. Mbuya wako hapo. Wanaseguru wako wanashibaya wangu waripo here. Hawapo. Saka kumaprovida mama enda nani? Asa zangu enda hezi family. Ayu wa. Family sina mewa kweri. Mama wame ongo wa nchisa niyama zao. Ongo enda sayi? Ongo wa sara niyama zao. Ongo sara niyama zao. Mayo wako cha hiyo. Mayo wangu jaya cha hiyo. Mayo wako cha hiyo. Waruto wanesu wake. Murumo wake ndia hafa baba wako yu. Ndiye baba wako cha hiyo. Baba wako wa ita ma drugs kayo. Iyo wakitu wa ma drugs food. Ne age yako yakazoziya sei kuti baba wako aita ma drugs. Aito zvichira kana baba wako akafarini.
15 May. I was in Bozoka, but you must have a sheep. Hatinga, yeah. You don't want in ye, in ye, in a gore, or ye, in one week. I was in Bozoka, but you must have a sheep. Tinga Tango to Ganya, Mushasaka, Mushaka, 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 M